first. Takadzati kana shisha mostly athletes before they run vanotanga warm up. Talking about before they start their first half. Vanotanga warm up. So from here, when we warm up, tend to the body we are now doing something. Then after doing that sporting activity, then there's what you call cool down. You can cool down by jogging, by doing any warm up or cool down. Amen. It's a good morning to the Church of the Living God. We came to a preach and kind of better into first aid. First aid is the essential help given to someone who has fallen sick or has an injury. Reasons for applying first aid are to save life. Sakuti ilinda quarantine ndata chekwa nebanga ndakuti sachiro ndachitandisa kukhala tombochi bandage kana tombochi tissue pana ma infection akawanisa nogona kutononoka kupora kadzita nezve reasons for applying first aid. My reasons to apply first aid are not tinofanira kuseva life yemunhu kana tikaseva life yemunhu tatatora zvinhu zvakanaka sisi tikazone zvekuti kana munhu akaita accident anenge akwara tofanira kutaura naye kuti uchava alright chichi hatifaniri kuramba ende futi kwanza ufaniri kusumudza munhu sekuti akwara ufaniri kutora sekuti jedinga akwara panapa ndopabata anenge achitorwa marwadziso akawandisa kadzita futi nekuti don't put passwords on phones by emergency waita accident musango handika munhu akutovhima kubva kuona anenge achida kurelata nemaparents ako access saka tofanira kusesa mapasswords pamafoni kumacontacts edu tofanira kusevha munhu sekuti ice chireva kuti in case of emergency kana wasevha kuti uchida kusevha mai vako unofanira kuti ice 1 ice 2 ice 3 uchireva marelatives akuti so tisati atanga main course yedu changopeka illustration kadi saka nanchikumiro volunteers 4 preferably pathfinders adventurers. Two boys and 2 girls. Yeah. Alright. Saka tichiona volunteers edaya 4 changwapa master asina kujairika uyanonzi Patricia, uyanonzi Samantha, uyanonzi Tom to John. Saka zvakaitika kuti vari grade 7 Patricia na Tom vakasangana. So mukukura kwemunhu wese vanaipiwa zvigubhu zvonzi vabereki ichi chigubhu ichi chinovhurwa only when the time is right. Handikasangana aizochinjana the right person when the time is right. Saka zvakaitika kuti pagrade 7 Patricia na Tom vakava curious vakafunga kuti chiregai tichinjane zvigubhu vakavhura bhavana. Zvigubhu zvavhurwa vanwa time yanga iri right here pagrade 7 yanga isiri right handika zvakabva zvaitika kuti uyaenda kuuniversity uyabuda mupenyu hwake asisi kwabva kwauya John akafarira Patricia saka vakambotora nguva vachida kuzivana vachida get to know each other handika but then John akasvika akati the time is right now handika but onoti chigubhu ichi chakambovhurwa. John obva atoluza interest ozowana Samantha uyu chigubhu chake chakavharwa hachina kunwirwa from saka ozochinjana zvigubhu when the time was right handika saka tinoona kuti in life tinofanira kuva patient. We have to wait until the time is right handika tikavhura mabhaibheri edu tinoona Dina akafunga kuti pamba pedu pari kubohwa apa akati regai tigoenda kuside uku tinoona kuti vamwe vasikana vari kunyatsozvimaneja sei aenda ikoko tinoona kuti Prince
veko vakamufarira and vakaviolata body yake. And zvakakonzeresa I think kananga rinhu right zvinopa trauma kazvinounza ndika tinoona futi paillustration yedu kuti Patricia John interest yanga anayo muna Patricia akazoregedzana nayo nekuti akaona kuti pane zvakatoitika before iye ende zvakakonzeresa kuti aluze interest andika saka Patricia angadai akava patient kaeven grade 7 paya angadai akatwana munhu akazvinakira John akakwanisa kumirira kuti nguva izova right kuti agova kukwanisa kuchinjana zvavainochinjana ndika saka sangano tikukurudzirwa kuti timirire kusvika until the time is right. Then totarisa futiwo semasabata kuti tine message yatinayo tikada kuenda kunonoti vanhu venyika vari kunyatsozvimaneja sei tinogona kuzvikanganisira. Pastor vakatiitira sermon iyi vakabva vati in trying to get exposure be careful kuti unozogona kuexposiwa. In trying to see be careful nekuti unogona kuzoonekwa. Saka sangano ngatikurudziranei kumirira until the time is right. Thank you.